Zakari, Kamchira, Eudaved, Wamsipa. Mama, Kamchira, Manerangara, Jes, hallelujah. Sekuwa, Wagatirera, Wastrashamu, Wachirova. No Papachi. Sekuwa, hallelujah. Mate you, Papa, Chera, Galak. Ndakundetseka kuti ungaenga chipike upike aiwa iwe nechine basa kuna mati haleluya macheya anokuresvai vamwe vanongobva pani pasina kana kumbozara chivanze chimwe toda kunamatirwa ndifamba pamberi haleluya haleluya ngatiite iposi kuti tifambe tinamati haleluya vandigamuchira vamusipa ndikangopinda ini prayer point yangu inambati number 2. You know, you're praying for the church, building projects, fundraising programs, and all development programs. Hallelujah. Jamon you come out mana pamba mana pito. Jaka papa papa pita sekada structure ini. You bandara sika kadero kuno. Ndokupi ko kono. Na banda tentere rangi. Hallelujah. Hallelujah. Dia no fare mama sakada. Kuda murugure. Aiwa. Kita maongere. Yarasi kamkatu. Kojoji. Toma shorshi. Hallelujah. Hallelujah. Ma Hermon. Kwa zakadaka. Hallelujah. Yati kupaka moja yuko yakapaka ndiazi. Nataka kuba chimira izve kunditawira kuti church kune foundation church ndizvo ndizvo ere ndiyaenda kuyo zvekapeteta emaproject haleluya anokafara kurewo murokora munhu ari kukwatuka nemari yake kuregedza mari kudai hatoni indotisimudzai makono pane maproject edu Makaroiwa nani? Hivi mwipone mwipone. Hatina mshapanika. Mbona mshapanika? Okudema kuona. Ushema mfano ndopanika. Ushema mfano ndopanika na hatina mshapanika. Wosolo anakudenga. Haide basa. Ndalama tibonera kadara msichana Yesu. Haleluya. Haleluya. Amen. Yati mwene chine basi. Get very good. Get over a man. Marriage are Exodus 31, verse 2 to 6. 2 Kings 6, verse 1 to 4. Agai 1, verse 8 to 9. That is just the book that now we shall find in Karaka. Wasiwa. Waka. Ndakudenga uzana kuchiricho dokudenga. Ushawo udenga vanodindewo. Maka iverenge muna muke maona zvaneza pagroup izvi mwanakomana waHuri worudzi rwaJudha nezita rake ndichamuzadza nomweya waMwari nouchenjeri nokunzwisisa nokuziva kwose nokugona marudzi ose amabasa kuti afunge mano oumhizha nokubata nendarama nesirivheri nendarira mubate zvinotaurwa izvi nokubata nechii aiwa vatitotosezve aiwa nokubata nei nokubata nendarama nesirivheri nendarira nokuveza mabwe anoiswa mukati nokuveza matanda nokugona marudzi ose amabasa uye ini tarira ndakagadza pamwe chete naye Ohoriabhi mwanakomana waAhisamaki.
henyu pakamanikana hapatiringani. Titenderei henyu tiende kwaJorodhani, mumwe nomumwe atore dandapo tizvivakirepo patingagara. Iye akapindura akati, endai henyu. Zvino mumwe wakati, tinokumbira kuti imi mutende kuendavo navaranda venyu. Akapindura akati, ndichaenda. Zvino mumwe akati, tinokumbira kuti imi mutende. Ini ndichaifarira uye ini ndichakudzwa ndizvo. Ndizvo zvinotaura Jehovha. Haleluya. Amen. Haleluya. Now iri pano ndiyo kubatira Mwari. Haleluya. Haleluya. Ne problem yokuti kana tichiita mafundraising handiziviwa kuziva mweya. Handizivi kuti kwaikupa ruoko rwerudhinga hazvisasi kama asi tine tendency yekuti sometimes takuuta nekuti musara wabvisa 5 million. Musara ndikona kupa 5 million. Zvakanaka kumotivheta vamwe vedu. Haleluya. Haleluya. Hazvina kumboshata kumotivetana. Ungafara here imba yaMwari iri dongo. Haleluya. Nyaya yokupa yokubatira Mwari muna Tobhiya nanaGeshe mukati. Tobhiya nanaGeshe vanoda kuti unoda kuoneregwa musara unotsvaka chigaro. Of course kana musara akatsvaka chigaro kubatira Mwari kwati takashata here atipa. Haleluya. Haleluya. Zvakashata. Wada basa wada kuti ndakadii? Yes. Amurenga uyemba yake. Nirenge mtizokorora. Haleluya. Unamukandipinza maligaro ndisina kupinda chiaspire kuchida umufuzi wa mvangeri mufundisi vachinyange. Ndikachibata here. Tinotoneka uchibata. Haleluya. Tinotanga kuchida. Kwa wada chiri wada chiri rakanaka. Haleluya. Amen. Ndataura kuti ndakaiswa nyaya yemaproject pachechi. Rega kubatira zita rako uchiti vatione. Batira kuna Mwari. Haleluya. Ndiyo vanoripirira. Ndiyo vanoripirira. Uye bata nezvako. Vafundisi vanongoti unopafadza henyu, unopafadza henyu. Haungozviti musara wanotokorokoza kuti. Zanopafadza. Garopafadze. Kune vamwana vachichochema pabhota. Aiwa. Pabhota ya. Sai mwana wakati zvakanaka ndakarambobhadhara dzange juti. Zvakanaka izvozvo. Zvakanaka izvozvo. Ngative vaKristu. Haleluya. Kana tichibata pakereke yaMwari, ngatibatire Mwari. Haleluya. Regera kubatira zita rako. Haleluya. Haleluya. Maproject anouya mudururu zvikaperi. Kuona munhu agona kumobilize kukonesa. Kukonesa. Zvanyanyezvi. Zvanyanyezvi. Vakase kwedu last week iyo takanga tine progress wakapfuura. Baba. Vanhu vakapfuura kuti motika zvezve. Tikapfuura zvakarezve. Tingopata chikwenda takadaro. Haleluya. Haleluya. Hasina kumboshata izvozvo. Paunogogona unofana kungomira unobata. Hazvokumanikidza. Asi kubatira Mwari. Haleluya. Tinakuenda pamberi paMwari. Tirambe mweya wanaTobhiya nanaGeshe vanokonesa. Aiwa zve. Varimo mukati umu. Yes. Mukati umu vakanotarirawo. Vanoziya zatanga manje. Takada chechi yasina chabvisi mari. Wapeona kuti yakada isina bvisi mari. Igofamba. Ikuendepi? Chechi isina bvisi mari. Ndima dzako.
ukashamari kuona kubata kwavana. Jora rako rakakosha pabuilding. Asi zvokuti wapinda chii kutiseka idzi dzingandere nelevel yacho. Asi zvemalevel mweya wamwari unokuudza. Unokuudza. Ukati kana kuonerega pano ka. Unoona na madhoka kumba. Mweya wamwari ngautaure neni. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Tinoda vanhu vanofatira Mwari. Vasiri vamanyukunyuku.